Kweduno mabuja madoka chere tauya nodzanyasi zuwa ro11 mwedzi uno wa Gumiguru. Tiri kuverenga mazuva 123 123 pachirungu ayo Johnson Timba agara mujeri newabi yache waaribe kubatiwa nomhosva asi hei pakanyangariwa apo. Tikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi dande mutande radoka rakabheuka nyasi kuchireketiwa kuti Kwai Tshabangu aendesiwa kuchipatara ari kuhara ari kuti ndakaisiwa chepfu muChiBuja. Vanhu vadoketa vari kufara ukaona kuhara kwako kwakufadza vanhu woziva kuti waita kunyangaritsa chaiko. Vamwe vari kuita kuti wagofunga kuti ndiwo wakachenjera fani kutamba uchikitsana nonyoka iwe pakanyangariwa apo. Rekai tirambe tichizviona kuti zvinoperera papi. Apa iye ari kufara ari kuda kurwisana naiwo ana Watchmen kuti atore ndiye mari kuno heno kuti zvichasvika papi. Rekai tirambe takazviringa apawo kudaro dzimhosva CCC yana Johnson Timba yagotimbiwa pai kudaro dzimhosva kudare guru munyika ikarambidziwa kuti imbwikwe nyaya yacho yainga yaendesa yekuti Tshabangu areke kugopuwa mari. Kwai nyaya yenyu iri kuda pakungwika chimbi chimbodipfa maidekarai henyu nokuti nyaya yenyu tichazoimbwa apa inongwika ipapo. Unobva waita kupera pawa. Rekai tione kuti vanosvika papi. Pokare iwo bato ro CCC iro riri wabva wandoti wanyorara tsamba yekuti kwai wana kanzura wakanzi waende kuchikoro chozanu chochitepo ngawazvirekere izvozvo. Rekai tizvione kuti zvichakoneka chere kuzvirekera iwo ana Jacob mafume wakatokuenda kare. Rekai tirambe takaparinga tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitekera sei. Tiri kufara kuti nyaya yomapurisa neighborhood wakange waponda munhu wari kunenedzewa mhosva yekuponda wayatanda nyasi wari kunenedzewa mhosva yekuponda munakopa mugore ra2020 nguva yedziva mupengo wakamupfura nopfuti akazvidekarira hache wamupfura nopfuti kwaakupfa. Kuno apa wari kuti Bigson Nyoni naLangton Makonye kwaendawo mapurisa muhomayo ana muhudhu wairi ndi Ross Johnston pokare naKyle Bennett. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi izvozvo. Takatoiringitsa nodziso chairo kuti vanosvika kupi nonyaya yacho. Kuri kunzi kuno vanhu 5 wapfa kunomumwe mugodhi kunzvimbo yokwekwe. Kwai mugodhi wadhirikira. Kudhirikira iko wagoita bva parasha vanhu 5 mweya yawo ngaizorore murugare. Apa pari kutonetsa kutoti ipapa paribari kuziva kuti mugodhi uyu ngwani kana kuti uri kutekaira zvinhu chere kana kuti zviye zviri kudini zvinochekuita nokusenziwa vanhu vakadziviriwa paribe chibodzi. Vamwe wagototi ndo wakuru. Kuno kana uri wakuru pakanyangariwa. Rekai tirambe tichiringa ipapo kuti zvinosvika kupi. Mapurisa ari kureketayo kuti kwai kuno mari inosvika zviuru 50 chaiwo yakabiwa musondo irori ratabva irori. Kwai sondo irori ino pakaita kunyangariwa. Kuno ana muhudhu waitakura mari wakatakura vanhu kundopa hawo vanhu motika kuti pinde tikutakurei kutsvetsai pamuri kudapo. Kwai vanhu wabva wadzikira nomariyo wakazoona wasvika kwawanga wari kusvika kuti waribe mari. Kupusa uku ava ndo vachareketa iko yakaenda. Pokare kurai kuno imwe kambani yakandosvikiwa kwakutorehwa mari dzese kukabva kwabiwa 30 zviuru zvomari yekuAmerica. Warume idi rekai zvigonzi mari inochitema idi. Charamba takaringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Hurumende iri kureketa ipapa kutoti iri kufungidzira kutoti ipapa dai mari dzomutero zhinji dzikatanda kubhadhawa nomazigi basu
vari kuda kuti zigi risimukire fani. Zvisvinu zvinonakidza, asi zigi rinofanira kunge riri zigi rakaita kuita kuisiwa rakatsirikidziwa pasvinu, uye kuita zvakaita iri riri mumatope nomujecha iri rinogwa chero nguva. Rikaiti rambe tichiringa kuti wachazviita chere, asi chokutanda ngawagotande wanhadzirisa kutoti mapasipoti titore, marezinesi tiite, zvino nezvino zvinokosha tikone kuzvibhadhara nomazigi, toziva kuti zviri kuita. Ukaona peturu taakitenga nomazigi Mhanduwe, aiwa zvinenge zvanaka, zigi anenge apasa. Rikaiti tirambe takazviringa izvozvi kuti zvichakoneka chere naMhanduwe. Kwai kuno mumwe wozanu PF kuzaka anonzi Confidence Mukau, kwai atoriwa nomapurisa oZimbabwe Anti-Corruption Commission. Paribe zvati zvazikana kuti mhosva yachenjei, tichakunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvaburika. Kunzvimboyo Hatfield, vanhu vari kurwadziwa, vari kuchema kureketa kuno. Kwai muramba tsvina yaitapo kare zviya zvakagoitika gore ra 2005 pai kugwarasha zvinhu, kupaza Mabuja pakanyangariwa. Ukaona mavhidhiyo ari kuburikapo, unobva wanyatsa kuona kuti bazi riya ratinogaloreketa rinochokuita nokuomesera vanhu upenyu, iroro riri kuramba richisunga wena, kusunga chaiko kusvinu. Nokuti zvichaperera papi, ticharamba hedu takaringa, asi zviri kurwadza. Kuita koZanu PF kunzvimbo yoMozambique, musarudzo dzavo kuri kuita kuhwadza. Izvezvi wazhinji wari kuita kuratidzira, unobva watoona kutoti paribe chisvinu. Wari kuratidzira wachireketa kuti ZANU PF yagovhota sei, wanhu vayo vagovhota sei kunzvimbo yoMozambique, iwo wari wanhu wekuZimbabwe. Rikaiti paringe ipapo Mabuja wendo uno, rikaitioni kana woMozambique waimbotiseka wachireka kutibatsira kubisa iwo wawa wendo uno chako wajamanji ichocho. Rikaiti rambe takazviringa kuti zvinosvika kupi, tenge takamirira tichikundokunyepai. Bhazi rinoita zvokuverengiwa kwewanhu nozvinhu roZimstat ragoreketa iro kutoti raisa tafadzwa bandama kuti ndiye abandame aripo somukuru agere hunde pane bazi iroro. Ari kutsiwa nzvimbo yenge inataguma mahande akamisiwa basa achinzi aita zvokuba. Rikaiti rambe takazviringa kuti zvichaita zvisvinu chere kana kuti pane mumwe achazotandanisiwa ipapo. Kambani FBC yagoreketa kutoti isusu tapedza manje nyaya yekutenga kwatatirikuita bhangi roStandard Chartered muZimbabwe, tikuti makorokoto waari kuti iwo tariita manje kuti riitande kunzi FBC Crown Bank. Kwaita gobisa mari inoita mamiriyoni ekuAmerica 23 $23.8 million pachirungu. Tiri kuti makorokoto. Toringa dzomutambo. Kwai papa panopera gore rino Zimbabwe inenge yatamba mitambo nochikwata choAfghanistan chokiriketi ichitambirwa kuBulawayo. Kwai vachatamba mitambo yemazuva 5 2 test pachirungu, mitambo yezuva ribodzi 3 3 ODIs pachirungu, nomutambo yochimbi 3 T20Is pachirungu. Rikaiti rambe takazviringa kuti zvinenge zvirizodini, tikundosvira kuti tigofarawo. Koota Magaya gonenedzewa kuti kwai ari daita basa rokuita zvochimanja-mbudu, kuti wozifa wakangamwe kuti iye aribe matsamba orevhuro, so zvavanoda kuti ari kudaita mutungamiri wozifa anga ano matsamba orevhuro. Kuno ukaona uchiti uri munhu waMwari, uku uri kunenedzewa nyaya dzokuti ukuita kuda kujamba vamwe zvisiri feya. Mwari wacho ndoupiye. Rikaiti rambe hedu takaringa kuti ichapera yakaita sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. Nyasi South Africa, EFF iri kuhwadziwa fani mukwebane pokarena fana mukwena wati tichazvidaba tichazvikona paizvozvo. Apa iyo EFF iri kudedzera kutoti dai hurumende yeSouth Africa yakuona kudamura ukama
nonyika yoIsraeri kuti zviitike. Paribe chinoitika hacho ipapo, asi rekai tigoramba takazviringa kuti vanoperera papi. Ukopo kare kuna vamwe vatsano waida kuzviita shasha maningi, wagonzi wagoende kujeri panopera sondo pega pega kusvikira mazuva 30 akwana. Ndokugonekwa kunadzirisiwa zvisvino. Kwai nonyaya kuti wakareka kugobhadhara mari yomentenensi. Mabuja pakanyangara. Dare rakati iwo uda kugoenda kubasa zvisvino enda kubasa, asi iwo uchipedza musi wechishanu vauya upinda mujeri ubuditsiwa mumande. So muvhuro kuseniseni ubuditsiwa uenda. Idiwo rekai tirambe takaparinga apo, asi pari kuratidza kuti pano nyaya chaipo. Pokare mambo wemazuru misuzuru ndiye aita mambo wekutanda mutema kuti aende koreketa pamutambo wakarongiwa nowanhu wechikarabha weAfri Forum. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvi, asi wazhinji wahwadziwa fani wanga waribe kuzvifungira kuti achangasvike ipapo. Kuna atopasvika. Rekai tione kuti zvinodini. Nyika yeTanzania yagoti Human Rights Watch vari kutinyepera. Kwai vari kuita pwito dzokuti isusu takaita kunyangaritsa chaiko maererano nonyaya dzekuchengetedza kodzero dzevanhu munyika medu. Rekai tione vanozobvuma chere, vanoramba, asi chokwadi vachichiziva havo kuti wakaita kunyangaritsa chaiko. Tinenge tichingoringa tichikunyepai kuti zvikutekaira hano papi. Nyika yeBotswana iri kuita kufadza kureketa kuno. Vakavhura panoita kubatanidziwa motika dzinosenzesa magetsi basi, motika dzopeturu, electric vehicle assembly plant pachirungu, tikuvarovera manja vabi edu. Dziri kubva ikoko kushamwari dzedu idzodzo, asi shamwari dzedu dzinoisa bamuno munyika, so vanondoisa wakomana zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tirambe takaringa zvedu. Uko kuSudan kwaizve zvesondo rapfuura riri, vanhu vanosvika zviuru 25 vakatiza vakaenda kunyika yeChad nonyaya yemamiriro akaita zvinhu munyika yeSudan. Pakaita kuoma wakomana, tikundosvira kuti zvinhu zvichinje, vanhu vaitiwe zviri nani vari kunyika yeSudan. Muteedzeri wemutungamiri wenyika yeKenya, wendo huno agba. Dare reSenate rinenge riri kuita ipapa richifeita nyaya yache kuti rione kuti romubisa chere, kunoravhota kuti rimubise, abva atobisiwa ipapo. Wakomana. Rekai tizvione kuti zvinopera mushe chere, peno achada pokare kuenda kudare heno, ticharamba edu takaringa. Uku kahatikidzwa kanyasi, vanhu vokumaIjipita vari kuita kufara, wavhura yavari kuti iyo ndiyo mune nhoroondo yozvakaitika pasi chigare chavo kusvikira nanyasi. Kuno zvinhu zvinosvika churu 100,000 pachirungu, inonzi Grand Egyptian Museum. Tikuramba tichiti aiwa zvisvino makorokoto. Heno peno isu ndisichazoitawo kundoti zvedu zvakapera kubiwa kanheyo wapambe pfumiwa. Rekai tirambe tichiringa kuti wachabenhutsa chere kana kuti panenge paribe chokuzoratidzawo wapwerewa mangwana. Takadaro mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.